very fast nakiza zvekudaro ndanga timu zvangu but coach inonzi yekukwekwe muzukuru wangu ndibva ndaendawo futi ndikaenda kuna coach wetimu yesport ndafara zvokuti I think this is the game of the year ndanakira inonzi saya ndandiri mubhora ndakambotamba bhora but this time ndaona bhora randinakidza even hapana vasati vakunyazojela but I'm happy. Chichakanakidza pagame iri mudaka maplayers ese I think vari kutamba zvakanaka hapana varwa even referee yacho yanakidza hapana mayellow cards ndaona I think one saka I think bhora racho rikuita richitinakidza kurova 4-0 mukaipa home to school lady but yakurova 1-0 pane improvement apa. What's your comment around it? What you have mind row say? The team made really pass was the final team in a 6-0. The team was the Bam Soul play history. Kadama support and on the way. I think that is it now in the 5-0 and 6-0. As my one. Asita winner one. Some Kuru United. Saka tikuti isusu tiri pass pezimwe zvinoitwa nevamwe tatuta soto winawo zvakawanda but tiri slow pane zvimwe zvinoitwa nevamwe tawinapo asi mafara neresult yenyu ndafara neresult sikole ndibhora zvivava izvi but tichikomera nemozi payakatamba nekwekwe united yakaona 4-0 imawina 1 apa muri pahomba mupaona seya mana zvinowanika mukufamba bhora iround andimboona unoita zvese zvezvi saka I can't comment on that. asi vamuchitasira magozi mangani kunyangwa mazowina inachasirawo 4-0 yakaitwa nemozi but kana bhora riri round inoita zvese zvese aiwa tawana machances but atazasa mashandisa but ndirikoti aiwa win animaiziva Scotland bhora zvibaba izvi ndiana tiri kutaura nayo ndimemo Rasta the Lioness Scotland from D1 anzazi yaScotty wekupi kumogara mapesa apa tinoti wadzirira sinamotaona kasi machances atatamisa first atatasiraina peace ndio haitarisira basi ati zvazenje unoti paro hazvinooneka kuma skoza mwangachipota mwangachinzi but zvibhora chaizvo izvo ekagadziriswa kumbiri mastriker edu daya tiri make sure towana kushuta ndira kushuta
ndingeyese kutarisa mutambura muri kuite mimi nemunhu ndiri meseji yauri kuda kuvakumana chanongo muri vatry next game wakawina kana 4-0 I think tingakwidza nemozi ingasisari ndozvatikushuta ndisita watry kushuta first half vanenge vakahumao then kana tagadzirisira ipapa tochitonemozi tida ariko pamapointa vandozvati nditena anacho marefu toda marefu anodza zvife oenda kunze hatiti marefu anongoperera muloka wamulomo zvakuita havasi kuita zviti vanobuda kunze kokusapa afcon kana world cup zvinofadza kuti tina refu anenge achiti chii akatimirira nokuti tivangoperera $100 avari kuwana gaazimborari komenti yenyu kuendera negame iraenda kuti imwe anengerekeresho endorapopera ati munharo vazvibhora akavhurirwa open foot ifaul iri penal yanga iri mubhokisika ipenal yavo offside bora madaro mukoma ndauti mukomendi apa Mozi yakasangana neCrystal United yakawina 4-0 yanga iri pahome Scotland yawina 1-0 pakamira sei koma vangu vatora zvemari nyaya iri ndeyekuti tave nemanyu coaches and they believe in youngsters ufunga maona bhenji rese zvakanga riri vana vadiki ma18 19 20 years and vaita sei vabva vatambisa vakadero hongu takarohwa nemozi handiti hatirambi bhora nhasi tarohwa vachandafarira ndekuti bhora nhasi rari tinakidza hatina kurakidza kuti kama ari kufevhwa kana kuti ita sei kama is a good player and hazvifi zvakachinja atamba bhora kama zvazvichifadza but credit to our team Copa United mukuona kuti pane a big change taichema kuti akomana kwese kwatokuenda tongorwa ma4 ma5 but nhasi netimu Scotland tarohwa chi 1-0 saka tinongoto dai zvaramba zvakadaro kumafenzi enyu muti mune meseji ekwaari mafenzi tinoti ngatirambe takatsigira timu masapotas hafi akachinja handitika asi munoziva kuti kana timu ichiryiwa mafenzi anoita sei anodzigira but nematambiro aitwa nhasi ndiona panext game vanhu vanouya vakaita sei vakawangavo aiwa ndokutendai mukoma yona bhora aiwa timu ratamba bhora just kuti marefuzi amene kufunga kwedu but chinoitika ndechekuti sometimes sesapoti handiti unorwadziwa nedecision yakuna refu vamwe anenge ari right vamwe nenaona zviri wrong but haaplay both teams haapo uchikombera negame remozi amakarwa 4-0 neranhasi rakunakidza nderipo fairness refu anga chibalanisa today it was though yeduadziwa toti hapane zvaitikawo yehe semasapotas maonero anosiyana but today it was good the game was good in the next game we hope isusu tichawinawo next time mune chiko panext game tine triangle muendai kuwara muri trukwero modai rova nezivatungura 3 points zvemagoals vatungura 3 points tombosimuka kwekwe yuna tikona bora vakanyanyisa nemari dzavo dzazingatomatasi kuchinga 1-0 taita zava mafo but atatapa bhora taratidza pakusimukaonesport toti bova mazimbabwe ngatisimudzana neye pasport asi pomarefu apa marefu akanyanya chichikunetsa marefu titi vanokwaniswa mari muhomwe kwanza nemari ane mari timusana nemachallenges akadaro sekwekwe united apo marefries ari kutidhanya pambana pane pamapawo havasi kutipawo papachona utoona kuti papana unotoona kuti mafawos akutora marefries haazebhora ndekuratidza kuti pane zvavanenge vatambudzwawo vanhu vane mari isu club yedu seclub iri kusimukawo sekuunited hatisatawo nechinhu tatinacho but maybe ndo zviri kutsikirira ameno asi tongotiwo sesport semazimbabwens
ngatingoita chimwe iwe semutsigiri wekwekwe yes makatamba nemozi kakurova 4-0 yes makatamba nescotland pahome payo ikakurova 1-0 unoti kudii nazvo ndo zvinoita sport because togona kunotamba again nemozi inokwanisa kusatadza kutotova 4-0 dzadzi inokwanisa kuti tokwanisa kudhiwa nayo inokwanisa kutova 1-0 iye iscot atatamba nayo inokwanisa kutozotova kana 4 kana chibhati chatochikurudzira chokuti bhora ringotambwa infeni ukuvatsigiri kufana nebhora rataura scotland yakatambaordinary zvadadisa asi pamozi apo pakatambwa nemozi scotland yakambotamba zvazvakareba but no maplayers atiri chemwana wakaita senathan elson dawaizochi effort mutasa daizo effort at least you'll be happy tichifara because hazvinakidze kuya uchingoita chimwe chemwana hn every game ona chingoti zvakati but hatikufara happy Nothing guys effort. Ask go na mjasa. Wira. You know, it's good and victory is sweet. No matter with what margin, that 1-0 has collected 3 points. And also, as you can see, we're smart people. When we dress, we're smart people. If you want to see those are jiggy, that's who paint themselves. Go to that team that comes in not on the sales. But so then you look smart and presentable. That's my Wira. Hi friends, my name is Kasim Piri. Yes sir. I'm just number 8. I don't comment about game runners. It was a good game. But we had to obviously many names. Most of them but coach wanted to encourage it. Guys, let's go and play normal football. So ndo message yatamupinda on ground. Then treatment masina guys, let's go na masiba mambaro aninga chimo motivate. Titeze push it. Then there's been changes even technical tuzama kutazi. makatamba nemozi mugaro wa 4-0 nhasi mamuri pahome pescotland ine mafans ayo mugaro wa 1-0 what's your comment around that scoreline? I think zvinhu zvinoitika kuti bhora is based on matamba nayo mugaro wa 4 saka imuchairwa no I think yanga magames akaita seaya mabig games anokumotivata pachako so weekly yese there was no need for to motivate taitozvimovhera because taiziva kuti big game everyone will do so ndo zvachimoti then tichienda kugame remozi zvazvakangomawo but tachizamawo tite tuzviita but game remozi it was a difficult game pakasati paine zvinhu zvasati zvakunyatsohwisika kuti tikuita sei but now tikuita tichijaira new system yacoach so zvavanani ndepi message? Thank you young man. Hello.